Okay, mhuri yezimbabwe right now tiri kutaura pachivanhu, tiri kutaura vezvemweya. Vanozvitenda vanozvitenda, vasingazvitendi havazvitendi, but inini ndiri kusvika nyaya sezvairi. So mhuri yezimbabwe vazhombe, well known, big ng'anga muno muzimbabwe, and mubatsiri wavo vatete vamasivanda. I just had a conversation. My friend is I have a friend, ndine shamwari yangu inodhila nevanhu ava zvakasimba. So I had a call yati takajoina takakonectana, but in these phone calls I am not to record because pane pachitaurwa even other deeper things that they don't want to get to the public, right? So zvakamira zvakadaro mhuri yezimbabwe, what they said about zuva ravari kuti ramunangagwa, vari kutaura kuti padhuze dhuze handiti vaona zuva rinova rekupera kwamunangagwa, kureva kuti vaona kudonhedzwa. Vari kutaura zvekuti vaona zimuti ranga riri pamusoro pechikomo ravora manhingi midzi, handiti ravora midzi because harisina kubata, riri pamusoro pechikomo zimuti, and then kwarakatsika uko ranga richisupplyiwa simba nevaranga imwe miti yanga iri padhuze naro yanga ichidzisawo midzi yayo kusvika yasvika kudhaza yakabata ivhu mugomomo paranga richiwana chikafu zimuti iri, handiti. But zimuti iri rinotaridza kuti radhistroya miti yese iri padhuze, harisina parakabatira, ende mhepo iri kuuya, ende painouya riri kudonha. Mrezimbabwe, muri kunzwisisa how deep chishona ichi chiri kutaurwa apa kuti chakadzika kusvika papi? Vanonzwisisa kudzika kwacho, vanonzwisisa. So ndabva inini because vatete vamasivanda, remember, ndivo vanodudzira mavisions anenge apiwa navazhombe. Vazhombe havangozi n'anga yokuti munongoinda kwavari just like that. Munhu wekuti maclients avo mamillionaire, and havangoitiri munhu ane hana nete zvinhu, handiti. Kutotuzoitigwa zvinhu navazhombe munenge mambotestiwa. So regai tinzwe, regai ndikuudzei kuti vatete vamasivanda vatsanangura zvinhu izvi vachiti chii. So vari kutaura ivo kuti zimuti iri ndi mukuru mutungamiriri wenyika, and miti imwe yanga yakamukomberedza ichimusuplya nechikafu yakabata ivhu shoma rinenge riri mugomo kuti risadonha pasi. Zimuti iri riri pamusoro, midzi yaro yapinda kwese kwese, ndokuuraya midzi yemiti midiki. Miti midiki ndokufa, ndokudonha, ivhu ndokudonha, hapasisina parimire. Zimuti harisina balance, chirangomirira mhepo inouya ichisheka ichidonhedza. So munogona kuundestanda kuti kana tichitaura chivanhu chiri deep seizvozvozvo, mhuri yezimbabwe, mukomana wazviparadzira kaso omene, wazvicreatera maenemies, wadestroya his supply chain, because the first supply chain yaEmmerson inoita kuti anybody ari padhuze naEmmerson amutrust is his respect for Vice President Chiwenga, because what that man did, kumudzosa adzingwa, risking treason
by removing Mugabe. And then mufesi uyu ouya opandukira munhu iyeye, and then iwewo uriti agwirei woti I trust Emerson. How can you trust him iye achiitira munhu akaita seuyu nemagenerals zvinhu zvaari kuita? Kune vamwe vanotoenda kumberi vachikudza kuti magenerals ari kupfuura zvisinganzwisisiki anogona kunge ane ruoko imomo, tisingazivi kuti dzedziri chokwadi kana kuti dzedzisiri chokwadi, because in politics for also unofanira kuzvidzidza kubalansisa zvinhu, because first of all ava vakomana kana tichitaura nyaya dzoti vachipfuudzana asi zvinhu zvoti kwanzi tonyanya kushamisika about those things, because vakomana vakatobva kana ukavanzwa vachitsanangura hondo, handiti ukavanzwa vana Emerson vachitsanangura hondo, vana Chiva vachitsanangura hondo sometimes, macomrade isi toko ndogara ndichitaura nemacomrade akawanda vachitsanangura, takazodaiso ndikasvika ndikabata munhu ndikamubaya nechii ndikamupfuudza ndikazosvika ndikamufura ndikaita sei, you can see kuti the way they see life is too tough for them. And some of these guys, look, because you see, let me tell you this, you have to understand this is important. Munhu, how he or she got successful in life determines how that person sees life. Ukataura iwewe na Towers, and DJ Towers unotongokudza kuti straight wangu bega kumbira taura nemaboss kumbira, and because he actually made real money achidaro wakatoita $50,000 akapiwa nemafortune akufamba nawo, and so he really believes kuti life yengokumbira. And the passion Java is ndo mwakadzidzisa DJ Towers kuti yes pema kumbinga, and ungorumbidza uchita sei, and but ukaenda kumunhu akaita saStrive Masiwa unokudza kuti life inoda patience, inoda kubuilda masystems, slow uchinoapply maloans, uchiuya uchiinvesta, uchiverenga mabhuku, uchita sei, and but ukaenda kumunhu akaita saEmerson Mnangagwa unokudza kuti tora pfuti, and unokonga some places, brutal force, power, and that's how he got rich. He got into state power, serious riches in life. So munokutoti there is a very good chance kuti they just see the world in that manner yekuti unotora zvinhu by force. That's how you get it, by force. So now watora chinhu ichi by force, but wachitorera everybody asisina support system, and you can't maintain that level of heights, that level of you can't maintain that uruoga, and it's iye wamukira magenerals, wamukira everybody, now he's standing by himself. So Zimbabwe iri ishoko kubva kune vezvemweya muno muchivanhu chedu munyika medu, handiti vanotenda izvozvozvo vanonzwisisa, vasinganzwisisiwo tichidhilawo nemiwo kana takudhila tichitaura physics. But peace.